unoona shuvi ka ina handiri kumba kuvanza aiyazivi shuvi zvekuenda nekudzoka hapana kana ani zvake naani zvake achaparadzanisa rudo rwedu kudai iwe nenditatiwa chiro chimwe 1 nyama imwe dai zvaibvira iwe uchifa neniwo ndichifawo chitorana kuti sinde saka zvandoda kuita inini I want to do something special for you chausingafa wakakanganwa muupenyu hwako I want to do something special for you in your life ndoda kuitira chinhu chinochinja upenyu hwako the room is yours now iwewe sarudza chinhu chinopa kuti ugokwanisa kurarama any business raunoda kuitirwa neni yohabi chindiona kudai inini Shuvaika dzine kakosi kangu kandakaita kekusona aiwa chandingoshaya mushini chete ukangondiitira mushini chete zvimwe zvose ndinosota shamwari zvimwe zvose ndinosota unenge wandigonera ipapo shuwa ndotoona anondisonera outfit zvishoma izvo right nyaya yemushini kasmall shuwa very small kana kangowana mushini chete zvimwe zvese zvakarongeka kusona here chinhu chidiki kwandiri zvese izvi mabhachi aya ndinosona iwe unoziva ndiri wesmart saka ayo mushini ndokuitira shuwa mangu ndasiti nhasi chai shuwa ndikuya nemushini padheni pako mushini nhasi ndikuya nemushini padheni pako nhasi ndoya nemushini padheni pako Shuva yemachira ndokupa yekutenga machira ndokupa ndo pakati dheti zvapa ndo pakati dheti ndikadaro unozode can you smile serious can you smile vana